mhuri yeZimbabwe makadiko. Ndinoitwa Mugoma Slai kana kuti simbi yebasa. Tauya nenyaya inokatyamadza inotyisa iye zvinezvi mbavha dzave kubatwa nenyuchi. Pane mukomana akaba mari yayo 9,000 yepamba paanga achichengetwa achibva azobvunzwa vanhu vese vakaramba ipapo kusanganisira naiyo vakati hapana. Vanhu ndibva vazoona vhidhiyo yasekuru Musundagore paSly Media TV. Paine mukomana akabatwa aba futi mari 700 nechikwama chemunhu nefoni, vakabva vati ndoko kuenda uko. Vachibva vaita saizvozvo vakabva vatsvaga sekuru Musundagore, vachibva vaenda kumba kwavo vakagadzirirwa mushonga wokuti mbavha ibatwe. Chavakangoudzwa ndechekuti endai munoita zvanda kuti muite, achabatwa munhu akatora mari yenyu. Ndo zvazvoitika izvi. Regerai tione zvizhinji pavhidhiyo iri kutevera. Mhuri yeZimbabwe zuva ranhasi tiri kunzvimbo yatiri, kune chiitiko chaitika. Kune muzukuru anga akaba mari yambuya vake yange yakashayika mukati memba, yange ine nguva ichitsvagwa, but mbuya vakaedza kubvunza muzukuru wavo kuti hausi kuziva here kwakaenda mari iyi. Muzukuru akati hapana chaanoziva. Saka zvakadaro zuva ranhasi ndo kwatiri, ndo kune chiitiko chamuri kuona ichi. Mhuri yeZimbabwe inyuchi dziri kutenderera mukati memba, dziri kunzi dzaonekwa mushure mekunge kunze kwakuchena nevainya kushaya mari, ndo vaona nyuchi idzi dzapinda mukati memba inovata muzukuru wavo, anova iye akambobvunzwa nhau yemari iyi akairamba kuti hausiri here wakatora mari, akati handisiri. Saka ndo nhau iyi yatinayo pano yamuri kuona iyi kumhuri yeZimbabwe. Nyuchi dzamuri kuona dzese idzo dziri kutenderera magumbeze, inyuchi dzamuri kuona idzo mhuri yeZimbabwe. Chiitiko chiri kuitika ichochi zuva ranhasi kunzvimbo yatiri. Hameno mungatiudze kuti mai chii chaitika kuti musangane nechiitiko chakadai? Zvafamba sei, tiudzei mai. Zvakaoma muri Zimbabwe zvandaona pano. Ndakashaya mari yangu. Topanzwa. Ndikabva ndafonera murume wangu ndikati baba ndashaya mari, zvikazi bvunzai vana mugere navo. Vakabvunza vana vangu, ndogara nevana vangu avo nemuzukuru wangu iyeye. Muzukuru akaramba kwesvondo rese ndichimubvunza achingoti handisi kuziva. Murume wangu akati after a week, murume akati aiwa iwewe kune paYouTube nepaFacebook page pandakatarisa pana sekuru varipo vanogara kuZimuri Park, enda ikoko unovataura navo. Ndikati ndoita sei? Zvikanzi rega ndikupe nhamba. Vavandipa nhamba kwandafona, ndaenda kwasekuru kuye. Sekuru vakati aiwa ini chaita zvandichaita, kana paine munhu akaba iwe uchiti asi mumba mako vana vese vari kuramba, pane zvichaitika. Zvisinei mhuri yeZimbabwe, ndakarara usiku around zvekuma4 AM ndazwa mumba muchiita mhere. Muzukuru wangu achideedzera achiti gogo ndindakaba mari yenyu, uyai muone zviri kuitika kuno. Inobva ndamhanya sezvo ndai ndisingazivi kuti chii chiri kuitika. Kusvika mumba makazara nyuchi sezvamuri kuona. Izvezvi zvakamomoterwa nenyuchi. Ari kungoti mari gogo ndindakatora ndo zvakaitika mhuri yeZimbabwe. Ndiri kutoshamisika nechiitiko ichi. Kunyange mwana wangu hatimbomuna kana mufaro, asi sekuru vakati chiitiko ichi chinoitika kune munhu akaba chete. Saka vana vangu vari kutya zvavo, ndikuti musatye nekuti chiitiko chaitikira kune munhu akaba chete. Saka mama magara naye nguva yakadii murume? Ndatoradza kwakwana 2 years akabva kumusha uko achiuya achibatsira basa pano. Saka zvakutondinetsawo nekuti ndinotumirwa mari anotoiziva mari yangu. Nai muzukuru ndinokutadzirei pano. Mfunge munhu iye unomubatsira zvisingaiti. Mhuri yeZimbabwe ndo zviri kuitika kuno kwatiri. Muzukuru amuri kuona uyu ari kunzi akatora pfuma yambuya ava yavanga vakatumirwa nemurume wavo mushure mekunge vachinzi vabhadhare stand. Mari inoita iyo 9,000 ndo mari yanga akatora. Saka mari yacho panguva yanga achichema maiona here pfuma yenyu? Hasati ndaiona mari yacho. Ari kungoti mari ndinaibhadhara. Izvezvi zvaasi kutaura tiri pai. Vanogara naye ati mari anayo here mari?
Saka iwe sekuru mambotora kutaura naveru kuti ndozvaitika kuno kuvati kudi sekuru vakakugadzirira zvinhu izvi. Sekuru ndataura navo vakati endai iko kwaZikurumi. Saka ine nditya kutopinda sezvo nyuzi dzanga dzakawandisa sezvazviri dzanga dzakazara pane izvo dziri kumomotera iye sienda panai. Pane vanhu vakomana vanorara naye hanzi mari yacho iri pai. Zvakanaka zvakaoma muri yeZimbabwe ndizvo zvanga zvichiitika kuno kwatiri zuva ranhasi. Chiitiko chaitika ichi, chiitiko chatasangana nacho panzvimbo yatiri, zviitiko zvinoshamisa, vanhu vazhinji vashamisika nazvo. Mhuri yacho yashungurudzwa ndiya muri kuona yange yakatorwa pfuma nemunhu wavanga vachichengeta, vanga vachigara naye pamba. Sekuti kumhuri yeZimbabwe ngaisiye zvakadai.